Vidare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukadzi abve zera. Ndainge ndakatombowanikwawo ndokubva ndatochatawo nemurume uyo wandainge ndakachata naye, asi murume uyu wandainge ndakachata naye ainge ari mukuru kwandiri. Murume uyu ndichizosvika pakusangana naye murume wekuti ainge akasoshayikirwa nemudzimai wake kwemakore akati wandei. Then Mushure Mekunge azochema mudzimai wake, ndo paakazofunga zvekuti ange achizowana. Saka murume uyu iye ainge achipinda pasemu sangano iro rainge richipinda vabereki vangu. Tichiri kukurawo neniwo ndainge ndichipindawo pasangano ipapo, asi kubva zvandakazoti yarukei handina kana kuzombogara ndadzokera kuchechi. Ndaizongotiwo pano nepapo kana kuri kunzi ndinenge ndatomanikidzwa nevabereki vangu, ndo pandaizoita ndichiswedera padhuze nechechi. Asi zvechechi zvainge zvatobuda mandiri. Nanhasi uno mukoma ndiri munhu wekuti ndakabva ndatokanganisika pachitendero zvekuti kunyange munhu akauya kwandiri achizama kundiudza kuti Mwari variko, zvinhu zvekuti zvava kutorema kuti ndinge ndichizvigamuchira nekuda kwezvose izvo zvandakasangana nazvo Mushure Mekunge. Ndafungawo kuti it is far much better kuti ndinge ndichivawo mutendi, sezvo murume uyo ainge akandiwana iyewo ainge ari mutendi. Asi iye mukoma, zvinhu zvandakazosangana nazvo muchechi kana nanhasi uno ndinogara ndichizvidemba kuti zvimwe kuda dai ndakarambidza murume uyo ainge anderoora kuramba achingopinda pasangano ipapo pacho paainge achipinda. Zvimwe kuda angadai asina kuzoshayika. Mukoma, zvakaitika ndezvekuti murume uyu akabva azo approacha mufundisi wepasangano apo painge pachipinda vabereki vangu. Then vamufundisi vaya vakabva vazouya kuvabereki vangu vachida kutaura navo vabereki vangu. Inini ndakazoti ndadzokera kumba. At that time ndainge ndichishandirawo vamwe amai avo vainge vaine flea market yavo. Saka from Monday kunosvika Friday most of the times ndainge ndichigara navo kumba kwavo tichiitira transport, because pakuzoenda kubasa ndainge ndichizongoshandisawo transport yavo sezvo vainge vaine motikari yavo. Then vaizoti mazuva avanenge vandipa ma-off days ndipo pavaizonditendedza kuti ndinge ndichidzokera kumba kwedu. Ndakazoti ndadzokera kumba, baba naamai vangu ndo pavakabva vazondiudza kuti vamufundisi vainge vakauya ndokubva vazotaura navo. Mushure Mekunge vataura navo, ivowo vabereki vangu vakabva vazowirirana nazvo kuti zvainge zvakanaka izvo zvacho zvavainge vaudzwa namamufundisi. Vamufundisi ava vainge vakatumwa nemurume uya uyo ainge ari wechikuru kwandiri, achiti iye ainge asarudza kuti inini ndinge ndichizova mudzimai wake, nekuti nguva iyo yaainge akazvitarira yekuti ange achichema mukadzi wake yainge yadarika. Zvino ainge ava kuda kuwana zvekare. Ndakambotanga ndicharamba because baba ava vainge vari vakurusa kwandiri, asi nekufambawo kwenguva ndakabva ndazongobvuma nekuda kwepressure iyo yandairamba ndichingopiwa nevabereki vangu. Ndo pandakazobvuma inini nemurume uyu takabva tazotanga kudanana, asi mukunodanana kwedu tainge tisingabvumidzwi kuti tinge tichiva panzvimbo yekuti tinenge tiri pedu toga. Taitoti pose patinenge tiri tinofanira kuti tinge tichifamba neumwe munhu uyo anenge akatirinda, zvichinzi uyo ndo wainge uri mutemo wechechi. Takafambidzana mukoma. Murume uya ndokubva azondiudza kuti ainge afunga kuti ange achienda kunondibvisira. Ndikabva ndati hapana kana problem. Murume uyu akabva azouya ndokubva azondibvisira, ndikabva ndazova mudzimai wake. Asi takazogara zvekare kweimwe mwedzi yakati wandei, inini ndichingogara ndiri kumba kwevabereki vangu, iyewo ainge achigara kwake.
because mutemo wechechi ndewekuti munotoita zvekuzoseterwa madates awo amunofanira kuti munge muchizochata. Sezvo homwe yemurume uyu yainge yakati korei, iye akabva azoisirwa mwedzi yainge iri mudhuze ndokubva tazotanga kuita mapreparations. Sezvo inini ndainge ndakasiya basa, mai mufundisi ndo pavakabva vazouya kumba, vakabva vazotaura nevabereki vangu, vakabva vati kuna amai nababa vangu vainge vachida kuti inini ndinge ndichiuya kumba ndigare navo because pane zvimwe zvinhu izvo zvavainge vachida kundidzidzisa. Ndo maendero andakazoita ndichienda kunogara kumba kwamai mufundisi, ndichigara navamufundisi zvekare. Vanhu ava mukoma vainge vaine vana vavo 4, asi vana vavo 4 ava vose vainge vari vadiki kwandiri zvekutoti ndini ndainge ndava kutoita sekunge ndainge ndiri first born yavo. Umwe neumwe ainge aine imba, umwe neumwe ainge aine spare room yake. Then inini pandakazotanga kugara nevafundisi ava, ndakabva ndazonzi inini ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunogara muguest room. Saka guest room iri mukoma zvarainge rakaita ndezvekuti motikari dzavo macho mavainge vachidzipaka, waidzipaka mugarage, then uchibva mugarage imomo on the left ndo kwainge kuine door iro rainge richienda muguest room, ikoko kwacho kwandainge ndichigara. Then on the right ndo kwaiva nedoor rekuti kana ukazoshandisa iroro wobva wazopinda mumain house. Saka nguva zhinji ivo baba mufundisi vaiwanzokuti kana vakabuda vaizodzoka sometimes kuma 3 am, sometimes vaizodzoka kuma 1 am. Saka ndainge ndakaudzwa namai mufundisi ivo vachiti sometimes havakwanisi kuzouya vachivhurira baba gate, saka ndainge ndakapiwa makeys egate. Nguva zhinji vamufundisi ava ndaizotoita zvekutonzwa motikari yavo ichitinhira yakamira pagate, kana kuti dzimwe nguva vaiita zvekundifonera ndobva ndazobuda ndovhura garage door ndoenda ndonovavhurira, sezvo gate ravo rainge riri manual riya, rainge risiri electrical gate. Mastand acho haasi mastands aya ekuti gate rinenge riri kure nemba, it will be just a short distance from the gate uchinopinda mugarage. Saka ndaizomuka ndobva ndazonovavhurira gate riya. Asi nekufamba kwenguva mukoma ndakazotanga kuona kuti nguva zhinji kana kuri kunzi ndikavhurira vamufundisi ava gate vaibva vazotanga kutaura neni nyaya dzakawandisisa, ende nguva zhinji ndaiti kana ndazovatarisa ndobva ndazoona kuti vamufundisi ava vanenge vakatarisa magadziko angu. Asi zvose izvi ndakangozviudza kuti zvimwe kuda maybe ndini ndainge ndichingomhanyisa pfungwa. Asi nekufamba kwenguva vamufundisi vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vachida kuti ndinge ndichizovabatsira mamwe mabasa awo avainge vachiti kuofisi kwavo kwainge kwakawandirwa, kwaiva nemabasa akawandisa. Saka vainge vachida kuti inini instead yekuti ndingoswera ndakagara ndichingotaura nyaya namai mufundisi ndinge ndichienda navo kuma offices kwavo ikoko. Mai mufundisiwo havana kumbogara varamba, saka ndainge ndava kuti each and every morning vamufundisi ava vaiwanzokubuda somewhere kuma 9 ikoko vachienda kuma offices kwavo. Then inini ndaibva ndazoenda ikoko navo kuti ndinge ndichienda kunoshanda. Saka tainge tichingoshanda tiri 2 muka office ikako. Nekufamba kwenguva mukoma ndakazotanga kuona kuti dzimwe nyaya dzatainge tava kutaura dzainge dzisiri nyaya dzainge dzisina kunaka, idzo dzainge dzava kutaurika pakati pangu navamufundisi ivavo, because vaikwanisa kungotanga kungopinza nyaya dzekuti mai mufundisi handizivi kuti ndovaudza sei, but ndiri kuona kuti havasi kunyatsogona kunditambira chaiko pabonde. Ndaibva ndatanga kunyara ndoshaya kuti zvino nyaya idzi dzandiri kuudzwa navamufundisi ndovapindura sei, asi vakangoramba vachingoenderera mberi. Dzamara one day I think kuti vamufundisi ava vanenge vakazotondiisira madrugs, because pane pavakangobuda mukoma ndokubva vaenda vakadzoka vakabata makascade maviri, then vakabva vandipa rimwe cascade. Asi ndakati ndichinovhura cascade riya ndakabva ndaona kuti cascade iri rainge ragara rakatobviswa kasil kaya. Ndichinovaudza kuti baba munenge matengeserwa cascade rakabviswa seal imimi.
ivo vamufundisi vakabva vatonyepedzerawo kushamisika vakati zvimwe kuda mavhenda iwawawa vanopota vachitapudza makaskedi. Anyway, takabva tazotanga kunwa madrinks aya. Vakabva vatora kaskedi rangu riya ndokubva vadira mukaglass bottle kaya vakabva vati, you see, iri harina kana problem, you can also drink. Niniwo ndakabva ndazongonwa kaskedi riya with such confidence. Asi nekufamba kwenguva mukoma ndakazongotanga kungonzwa kuti all over my body ndainge ndabatwa neimwe hosha iyo yainge isiri normal. And even it seems as if ndo zvinhu zvavainge vakatomirira, because ndakatanga ndichambozama kuzvisunga body yangu, but ndainge ndava kunzwa kuti no man, zvandava kunzwa zvainge zvichitoda kutoti ndinge ndichimbopiwa service nemunhurume. At that point mukoma ndakabva ndaonawo kuti ivo vakabva vatanga kutoswedera pandiri, vakabva vanditi haudi masaji here. Ndikabva ndavaudza kuti masaji ndinoida, ndo kutotanga kuzotobatana kwatakazoita. After that vakabva vazokiya door reofisi yavo. Saka vaiti kana kuri kunzi munhu akauya achinoka door repaofisi pavo vaibva vazotanga kuita sekunge munhu ari kunamata. Zvinoita vanhu mukoma, vanhu vachaenda kunotongwa naMwari. Ndakanyatsotarisa baba ivavo apa vainge vari pamusoro pangu, vari busy kunyepedzera kunamata, vachiita kudanidzira zviya zvekuti vanhu vanenge vakamira padoo vafungidzire kuti vamufundisi ava vainge vari busy kunamata. Vapedza kuita zvose izvo zvavakaita, ndo pavakabva vazosimuka vakabva vanditi izvo zvainge zvaitika pakati pedu handaifanira kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake. From there on mukoma takazongoramba tosangana pabonde, asi chainge chichindinetsa pana vamufundisi ava vaiti kana kuri kunzi vanenge vapedza kuita bonde nene, ndaizoti paya pakunozvipukuta ndobva ndaona kuti hapana kana urume hwavo hwavanenge vamboburitsa. Kubva ndichitanga kusangana navo pabonde dzamara ndichizobuda muchechi imomo mukoma, ndo zvainge zvichingoitika pana vamufundisi ivavo. Vainge vasingaburitse urume, asi nguva yekuti vanenge vava kunopedza waitoona kutoti vaitoita sekunge munhu ari kutoda kutorasa mbeu, asi kuzonozvipukuta kudai waibva waona kuti hapana kana urume hwavanenge vamborasa. Mukoma zvose izvi zvinhu zvainge zvichiitika apo pandainge ndiri in the preparation yekuti ndinge ndichigadzirira for my own wedding. Even zuva remuchato, the night before, vamufundisi ava vakangoita sekunge vainge vaine a little surprise that was meant for me, because tainge takabhukwa kuma guest house. Saka ndakangoti budei, then vamufundisi vakabva vati kwandiri pinda mumotikari. Ndikabva ndapinda mumotikari muya, apa ndainge ndatosiya mabridesmaids angu ku guest house ikoko kwatainge takabhukiwa. Sevanhu vainge vachingoziva kuti I was now the personal assistant wamufundisi wangu, havana kana kumbogara vafungidzira kuti kubuda kwatainge takatoita tainge takatonoenda kunoita bonde. Mukoma takatobuda inini navamufundisi tikabva tatoenda tikanobhuka somewhere else, ndokubva taenda tikatonosangana pabonde. After that ndokubva vazondidzosa zvavo. Mukoma on my wedding day ndainge ndatombobva mukusangana navamufundisi ivavo, ende tabva mukunochata inini nemurume wangu. Zvinhu izvi hazvina kupera zvekuti vamufundisi vairamba vachingoda kungosangana neni pabonde. Dzamara murume wangu achizoshaika, ende kamufiro kacho kakaita murume wangu akafa under very suspicious conditions, because pane pamwe paakangoita sekunge akangoti zvechechi inini handichazvidi, because vamufundisi ava vaiwanzokuti kana uri munhu anenge aine mari dzake muchechi imomo vaingotanga kungokutorera maadvantages, not knowing kuti vane mishonga yavo here yavainge vachishandisa, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika, because vanhu vose vainge vaine mari muchechi imomo vaiwanzokuitira vamufundisi ava zvinhu zvikuru. And sometimes vanhu vaitosarudza kutoti vange vachiita negligence pavana vavo, because there was this other lady uyo ainge aine mwana aifanira kuti ange achizoendawo kuuniversity, and at that same time pane umwe mwana wavamufundisi ivavo aifanira kuti hanzi ange achienda kuAmerica, hanzi kuDisney what.
saka it was a trip iyo yainge yakarongwa kuchikoro kwavo, saka mari yainge ichidiwa ipapo yainge yakawandisisa. That woman what she did mukoma akabva asacrifice kuti mwana wake asaenda kuuniversity, ndokubva azodonetera mari iyoyo kuti mwana wamufundisi ange achizoenda kuWalt Disney kuAmerica ikoko. So seeing zvose izvi, I think kuti murume wangu akabva azotanga kuona kuti there was something wrong, but ainge asingazivi kuti vamufundisi ava he had some deeper things izvo zvavainge vachiita, as in kuti vainge vachitorara nemudzimai wake pabonde. Murume wangu akatosvika mukufa asingatombozivi kuti izvi ndo zvainge zvichiitika pakati pangu navamufundisi. Saka paakatanga kungonyozera kuenda kuchechi, then ndakaona sekunge vamufundisi vakazombosvika pakunetsana naye. Dzamara one day iye akazongomuka achindiudza iye achiti, ndakarota vamufundisi, hanzi vamufundisi ava vainge vakabata sando, hanzi zisando racho rainge rakakura, vachiita sekunge vainge vachida kumutema mumusoro naro. From there on hanzi vakabva vazongonyangarika kuhope ikoko. Murume wangu ndopa akabva azongotanga kungotemwa nemusoro, haana kana kuzombotora nguva. Murume wangu ndokubva azotoshaika. Iniwo murume wangu achizoshaika, then vamufundisi ava vakazombozama kuramba vachingonitorera advantage, but ndakabva ndaona kuti zvinhu izvi zvainge zviri very wrong, because vakatozondimanikidza kusangana neni pabonde. Vakazozama kuzotondimanikidza pabonde murume wangu uyo watainge taviga ainge asati atomboputika. Handi zvinonzi munhu anozoputika after 2 weeks mabva mukunomuviga, but iye murume wangu akanga, but tainge tisati tatombova ne2 weeks tabva mukuviga murume wangu, vamufundisi vakabva vandimanikidza kuti ndinge ndichiita bonde navo. From there on mukoma ndakabva ndazoramwa zvekuenda kuchechi. Ivowo pavakaona kuti ndainge ndaramwa zvekuenda kuchechi, he never contacted me again until today. Havana kana kuzombogara vanditsvaka. Amai mufundisi ava vakazoshaika, and what I heard is vakabva vazowana zvekare umwe mukadzi uyo wechidiki vamufundisi ivavo. If I had the chance, ndaida kungoti one day ndinge ndichizombogara navo pasi ndingovabvunza zvangu kuti ko izvo zvavakandiita vainge vachimbozviitirei, inhau yekuti vainge vakangondichiva here kana kuti vainge vachingoda kungokaurisa murume wangu. Is it even okay kuti unoti watsvakira munhu mukadzi, then after watsvakira munhu mukadzi wobva wazotanga kusangana nemukadzi wacho uyo waunenge wati wamutsvakira pabonde? All of these things unenge uchimbozviitirei? Handizivi kuti utsinye here kana kuti chimbori chii. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakaparadzwa mwoyo wangu zvekuti hanzi kunyangwe ndikadarika nepanenge paine chechi kana ndikangofunga izvo zvandakaitwa navamufundisi ava, I don't think kuti I will ever step my feet again inside a church. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatisadaro kuparadza mwoyo yevanhu. Let us try to speak with her in the comment section.